chiro wakaromba sekuru tashu vanoona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganiko muna adasonokofunza ndepapi atimboshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura rechidhoma vanoda kusarenda sekuru vanozvisonongura pane munhu wandiri kuona ari pano auya nemishonga yakaipa. Tendai kuti zvaitika izvi kuti pano pasvika munhu ane mushonga wakashata wekau ini ndauya pakati penyu ndakakuvhumba mirai. Dai zvaitika ndisipo ndisina kuvhumba mirai ndiri kure paisvika tsaona mukati menyu. Ava vakindara vanachoka munyendo ngachoka pa pane vakagara pagedhi apo vane gumbo rakakwara vane tsvimbo ndavabvepo. Vachoka pakindara ndavabvepo muvhure gedhi. Yauva! Ndapinde mukati vaone kugara kune vamwe kuno. Ava nofunani mumenye nharo dzina nkomwe. Hanya sekundoda kuti mundiridzire nharo dzine homwe. Nhai kavazini. Naro. Tateguruwe nharo dzine homwe. Tateguruwe nharo. Tateguruwe nharo dzine homwe. Tateguruwe nharo inharo. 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 Tateguruwe nharo dzine homwe. That's
Amaze murume uyapha tona. Mafembo naise ku Brian. Fulmina chatu nanzo makala. Asikuona hapa hawa wesa kuzalini kuti uyu abwera machani kupasta machi. Muri kunzwera vasikutora sekuru. 1 2 3 4 imhuri imwe chete. Asi vamwe avo kubva wekutanga wepiri neuyu ari kumagumisira haasi kuziva kuti uyu auya nechirumbegu. Ananga akazoona zvinyerana kuti ava kutunda mtundo. Hanzi vamwe vakazviona makazoona zvino vamwe vachakacha mazwa nazvo. Mumbafana. Vazukuru venyu vari kumashira vachikumbira kuti vanazukuru vasekuru havaende kusaidhi kuti ivo vaonewo. Garai pasi, garai pasi. Vana gwenyambira garai pasi. Vazukuru vese vematare masekuru garai pasi. Iwe mzukuru chenda ako unogara. Asiye vanhu vari mudare ravo vari mudare. Atanga kamuridzo kaya.
amuridzuka yakatanga. Hanzi nevazukuru kanzi wakakurira. Sekuru kale ndichiri mdiki. Tikari mishove teri. Sekuru wachiri mdiki sezera ravari kunongedzera. Ndinkomwe kandi kurewa. Nawe ine ndikurewa. Zirasiyana. Chitove. Taitamba zuya zvakuchitanzi chitukumba ati takundi pasoko. Kari kari mumanja ati tsoko uku kuriwe uku. Takupa umuri pasoko. Hanzi taitamba katemba kati mamba. Karira shuga nemimba. Taya kwa iri, taya kundipe uku. Maganza. Iyo madolo kula. Dawi hanzu yapo. Ukaroboni. Unobva kupiwe? Unogara kupi? Umwenezi sabukani, uri sabukani? Sabukani? Manjangara bata ufu. Bata ufu wasabuku manjangara kumwenezi. Uyu ndi sabuku. Hanzi uyu ndi sabuku wa murikuona wevazukuru. Ufuna tsudzura mwana? Ukuda kusunungura mwana here? Chabwino. Ika ufu mung'ono apa, ufu mung'ono apa, apa mung'ono apa. Isatu ufu tushoma apa, tukuti ufu tushoma apa. Pata tsvimbo na boko ra Bata tsvimbo neroko rako rekurudyi. Ufu isapa mabhega. Isapa mabhegi babo. Aiwa uyu. Yeah. Yeah. Ita sport dzangora. Ita. Sport. Ita sport dzangariende. Sport dzangari yanga ndikutsvaga wangu dzangari yanga musukwandiro dzangari yanga aya ndanga anchireva uyu handisi kureva iwe ndiri kureva ameno itatoni Itazo. Amusatsuro ndiani pakati pevamwe vose ndiye foromani mangu.
Pita. Uyu ndo nyumbangu. Right. Mwanzo shona. Apa tamuti itaweka ndika. Bangu chimbangu ndo mune chini chake. Azimani. Apa ari chimbangu mupi? Warwara ripoti. Maita chimbangu ndo mupi? Maita chimbangu. Auchinji. Right. Itasomba. Ni moyo wako kusunungula. Chini chako mabege ndako alivika. Andako. Wakana no mwana wako andi. Ina wanaondo nomba kwa kwani. Makana mlichuka. Tirichuse. Mukasira nichimba mukanoka zati baba. Zvino zvakaipa ngazvipinde mabhegi mutene. Tafika naye. Mabhegi wakira. Chikwambo chikuruka. Kasira ava mabhegi yako yawacha chikwambo chirimuka. Saka takura meni kana kusingazema chitapa. Takazvimeni. Kana usiri kuda kuratidza sekuru mubhegi mune chikwambo chako takura mabhegi yako nechikwambo chako ya. Okay, kazi tshanda wada kushandiriwa. Ana sekuru chirega ndishandira. Nditesa moko. Tabaruze moko enyo sirimi. Right, stop yaki. Aba ngani. Terere sai muzo wasikuru. Kana tunakwenda kuona uyu. Na uyu akuda kutaura ndeye kuti uyu murume ari pakati. Uyu penangu mnambomona ndiye rapasha kitwa Samas. Kana makambomona pachivideo. Ndiye sekuru. Asi kutanga kupinda mudare rangu ndiye anonzi Samas. Samas kati mankwara. Unonzi Samas kuti ani unositara. Mushonga. Samshonga. Samshonga. Usavana zombi Samas kurerutsa. Samshonga. Ane shortcut yekuti Samas asi zitara kana Samshonga. Mamba fara. Uyu adapanda Rifridade na mwanzake. Ate adapita mvuto ya Mozambique adapanda. Topea. Uyu akaromba zviro kwazvo ane mumwe wake wakanoromba naye kuMozambique mazvizwe vasukuru. Rapazho adaromba naye adawizwa kuti imwe pana kupasana mankwara ukafika kwanu nawo kuita ubare. Zvanzika mushonga wakapiwa mhiko yekuti kana masvika kumusha kwenyu musaite ukama Na muntu adapanda naye. Nemunhu waakaromba naye. Kunama. Yeberera. Apa mankwara imva umve. Mungaisa misiko kuti chana chakuraso. Mankwara adapasiwa kare kandika mukamuzireni. Hanzi mushonga wakapiwa kakamudzi kadiki sezvizvi. Ndobva kuti mukazi wako ngamwe kamudzi akamwa aende kanyera pamararano. Akaudzwa kuti kamudzi kandakupa ukanosvika kumba pa mukadzi wako akakande mukanu wotora mvura wonwa womedza wozoenda kunoitira mapupu yake pamharadzano perodi. Akaika usiku mama machibesa asayangana kuti mapupu aripo. Hanzi kana achinga anwa kamudzi akaonoita mapupu pamharadzano perodi wozoenda mangwana kuseni wonotarisa mapupu yake aone kuti anenge aripo here. Ndozvaakaudzwa. Ndodzvodauraya mukadzi wake. Saka izvozvo ndozvakazouraya mukadzi wake. Mukadzi wake adaita kunya pamharadzano pare. Mukadzi wake paakazoenda pamharadzano kunotarisa tsvina dzake dziya. Adaona pana chinhu chikuru futi so. Akaona pane chinhu chikuru. Akati ombe zvinoenzana nepaenzaniso nasekura. Ngumva fara. Mazvizwa azukuru. Mukadzi yeye zvoda mumenya mutima. Mukadzi yeye ndekuchirohwa nehana. Akavhundutswa nazvo. Aite kufika akagwera muchinjausi. Akasvikira pakuzonodonhera muchinjausi akumba akutandazika. Ate kufiriseri. Nekutofa nguva yakareba. Uye aidziwa mankwara akupita akayangana chinhu chakaona chinhu chake chiripo kuyangana mukadzi uku afa ukutenga chinhu kuika pamoyi. Uyu semunhu aiziva mishonga yake achipinda muchinjausi achiona mukadzi afa akazoenda pamharadzano paakaona pane chinhu chake sezvaanga akaudzwa ndokuchitora chinhu chake akatisamumba. Uyu anga kuchaopa kuti areka kuchitenga akufa. Uyu anga akutochawo kuti akasatora chinhu chake chine kuchiisa mumba anofa napo. Yekunama. Yoti kunyebera ine Samshonga. Idzvi nawo kuti tipasane mankani yakutanga kuti kikirikiri zvinhu twakudzwa kudziwa. Asi apa chifuna kuti ichangokutandiza kuti reka kumenya vana vako apa china ukani. Nawe iripo panapa isiye kuti inini newe tichakakavadzana kana kunetsana. Tiri kuda kuti iwewe usvike pakubudisa wega chinhu chako pachena. Inini changu ndichangokuitira zvishomanini sechinhu chine hasha. Chakauraya mudzimai wako, chinhu chiri kuda zvekare kuuraya, chakapotsa chauraya vana vako ava. Ndo chakuda kuti tingochitonhodza iwewe uzopedzisa wega basa racho rese. Ungofara. Mazvizwa zukuru mose.
Ndikuona hapa azhinji mukuswira kuti ine telefoni yanga ndikatenga kavideo kangu zvino ndikupasana nemitembo yoyo iwe mukatenga makupita nalo zvano makupasana ku South Africa makuita nani makuvhura account ine nisandana ku South Africa vantu vanangu Australia arubero akobiri atende ndine tasho ndiri ku South Africa indiribe account South Africa azhinji mose ndiri kuona moyo nyiri kudokovera kuti dai tangotenderwa kutora mavideo zvino handisi kukutendera kutora mavideo nekuda kwechikonzero chekuti makatora mavideo clips itoto ndo vamwe venyu twamunozopa mbavha dziri ku South Africa zoedita pati mavideo clips itoto vakuzviti ndovana sekuru tasvo therefore vamwe vazukuru vanenge vachida kubatsirwa vakuona kuti mavideo itoto twaiswa pasocial media vakutora nhamba dzembavha after that makubirwa kuburikidza nembavha saka apa kana ndikureva iyi ndikuireva kuti ime kana mafuna kundiyangana muiyangana pazimu Robert aika kana kuti pasekuru tasvo YouTube pese pawiri mundiyangana nawe kumugweza ku Facebook ndafunga ndakandafungura ndikafungura Facebook ndokuuzani asa nango muchiri kumanya na Facebook so mukumanya naye Facebook panga mukadzidza technology ndakutadza kutaura na chifu vanhu vazhinji handidi kuti murasike vazukuru kune avo vanenge vachizondida kuti vabatsirwe neni munonditsvaga paYouTube munotsvaga pakanzi Zimu Robert ndopa munondiwana kana kuti pakanzi Sekuru Tashu TV ndopa munondiwana Facebook ndakavhara handi mazvinzwa vazukuru musaite mistake yekutora mafoni namba akanzi Sekuru Tashu ari pa Facebook ndembavha mazvinzwa kavazukuru Sekuru Tashu kana muchivada munovatsvaga paYouTube pakanzi Zimu Robert kana kuti pakanzi Sekuru Tashu TV ndopa munovaona iko zvino Sekuru Tashu havana Facebook vakaivhara vakaimisa nekuda kwekuti mbavha dziri kuba kuburikidza nekuFacebook iko ndikapita nepa Facebook ndikapita so ndikureva sorry for that ana ibhekisina kwa mjina kurwanda kunonzwira ovaita live taura kandoro vanonotora mavideo asekuru tasvo vakuita vobva vaburitsa vachiita kunge live kunge sekuru tasvo ndo vari kutobatsira vanhu paedita ovaisa namba padumba saka izvozvi sekuru tasvo vakaenda palive Facebook mbavha dziye dzinotora malive Facebook asekuru tasvo voedita so voisa tumafoni namba twavo then namba dziye mukadziona mufunganidza sekuru tasvo asi dzinenge dziri mbavha ndokubirwa kuri kuitwa vazhinji kuna bijeti pomwe idatengewa ye ati tasvo ari musutu bijeti yankomwe ndiribe kutengewa na sutu pendanga mufuna muzayangiziwa na komwe yeye na sutu aya njawo yadakonza ye ndikidziwa rini nkope adaitenga kuigadzikira pachisutu uyezve vamwe muri kubirwa kuburikidza nekuratidzwa kachitupa so kane fesi yasekuru yakagadzikwa pakora dzesutu saka sekuru vari kuti chitupa icho chakagadzirwa chakonzera kuti vanhu vazhinji vabirwe nacho zvanzi nasekuru chitupa chavo pavakatora chitupa muno muZimbabwe havana kupfeka sutu kachitupa ikakagadzikwa pakora yesutu ndeke mbavha chenjerai kubirwa nembavha dzinokuvhesevhesera kachitupa vachikuti ndini Sekuru Tashu imbavha vanhu vanoisa nhamba paFacebook imbavha Sekuru Tashu havana Facebook munovawana paYouTube pakanzi Zimu Robert kana kuti munoona paYouTube pakanzi Sekuru Tashu TV mazvinzwa kavazukuru uyu areva nashona yekumveka refredate padecha idzi dzino dzikunzika pasiresa nawe kuti popano basi imbi mukumva nze muda pano ari ukazaita kufungura kutetekera kuti achimva tikuiwa tani imwe mukumva pano refredate pasane mureva kuna anzana ari kunja uko kuti imwe tazvadaira kuti ukafuna kana penda kukikakubiri refredate video call uyangane mapanda kuti ndini tikupase numero kuti ikapa kubiri nawo kuti pa WhatsApp call murima ma audio vakupasana namba usabwera pano ndabera kubiri chanchani ai handidi kuti muite mistake vazukuru natsonzwisisai Sekuru Tashu ari kuti ini muzukuru wavo ndiri kuturikira ndiri kutaura neshona yakajeka shona inonatsonzwisisika naika kwamuri imi muri pano natsai kuzarurai nzeve dzenyu muzvinzwire Mega Live tine dzimwe hama dziri kunze ndo dzatiri kuti maybe ndo dzingatambudzike imi hatidi kuti muite urombe hwekuti muri kubva pano kunodzidziswa nekuudzwa mangwana wodzoka zvekare ndiwo ochema kuti ndanziisa mari paakaunti uri pagedha handiti kavazukuru uri pagedha unzisa akaunti uri pamari isa mari paakaunti ukasire kupinda woisa mari apa asi watosvika pana sekuru zvanzi musaite mistake yakadaro nehama dzenyu dziri kunze dzacho idzo dzichazono
opena maningi maYouTube dzakuchiona sekuru tashu paYouTube. Wedzerai zvekare kuvadzidzisa kuti kana vatora phone number dzasekuru tashu paYouTube baibai, ngavatange vafona kuna sekuru tashu nevideo call vaone huso hwasekuru tashu kuti ndiwo sekuru wedu watiri kuda here. Mbavha ikafonera nevideo call inoramba, asi sekuru tashu avarambe kufonera nevideo call. Saka kana uchida kubatsirwa nasekuru tashu wawana namba dzavo paprogram, unovafonera nevideo call wogutsikana ndiwo here sekuru wangu wandiri kuda. Then sekuru unotaura nawo wokuudza kuti kana uchida kutumira mari tumira panhamba. Tinokutendai nechipo chamapa kuna tateguru. Kana vachinge vafona nevideo call voudzwa nasitateguru kuti mari isa paakaunti nhamba yakati kwete kungoisa mari paakaunti nhamba yekusouth Africa. Sekuru tashu vari kuti handina akaunti nhamba yekusouth Africa. Ndaita dambudziko reruzhinji rwenyu runouya pano ruchichema ruchiti tatumira mari paakaunti nhamba yekusouth Africa. Sekuru tashu havana akaunti nhamba yekusouth Africa. Akaunti nhamba yavo sekuru tashu ndiyo inowanika paWhatsApp, ndiyo inowanikwa pavideo call, handiti kavazukuru, ndiyo inowanikwa padirect iri 1 iyoyo, handiti vazukuru. Zvakanaka, tatenda zvikuru. Uso penango ine tiyu ndikabwera uso ndo umosi na ngomwe zvidalingana nawo kuti tifuna kuona uso adapoterewa zvidalingana chimosi. Zvanzi fesi yangu haichinje kunyangwe ndakagarwa nemudzimu unogara pahomwe. Mazvinzwa kavazukuru. Saka uso hwehomwe atateguru tashu hauchinje. Kunyangwe vakapoterwa uso ndiwo, kunyangwe vasina kupoterwa uso ndiwo, kunyangwe ukafona nevideo call zvaunoona pavideo call ndo zvavatongori izvozvo, kunyangwe vakapoterwa kunyangwe vasina. Ndadzongosiyana ine ndikafika umva kakanyimbo ndichimenya ngamurisa ngomwe ikadziva rini kana kwaita tetsere ngomwe ikadziva rini. Zvanzi musiyano unongoripo ndewekuti kana mhepo yasvika pana tateguru pana pahomwe yasekuru tashu, kana ivo tateguru tashu vakagara pahomwe iyi, unozongonza kamuridzo terera ukanzi ako wakanzi wakamuridza ka ndodiniko ana vapera nenhamo. Handi makanzwa kakanyanya kamuridzo ikakaka ndo chete different yekuti kana vakapotera ndo pakanogoneka kamuridzo aka. Kana pasina kupotera homwe yoga nayo ikakwanise kamuridzo ikaka kakanyanya. Iwanzi basa rako unoziva noziva. Alright. Manya unosota enda unosota chikomana. Apa chitaso. Zvakanaka. Funa uchora tsvimbo umva. Chinhu yacho tochora tsvimbo yasekuru. Fungura madzipi. Vhura bhegi rako tone chikomana. Vana mimba tasai pasi dzakuzaniyangana. Vane nhumbi nesanzi dororokai. Mukanda tumate pasi. Aya vhura. Kura modororoka mukanda tumate pasi mosimudza uso. Seta. Sudura su. Iyo sudura pansi. Asurura zvinhu zvako subvisa pansi. Bvisa pachena. Hanzi bvisa chibhegi icho. Endereza tu. Chenderedza to. Kurumira wena kuti pedzera tembo. Kurumidza usatipedzera nguva. Sindifana nyabezeka sidabwera kare pasi padzipo. Usatipedzera nguva kudaita basa. Zvinhu zvako kuzidziva zvinawo kuti uremedzere kuita kucha. Zvinhu zvako uri kuzviziva usanyepedzere kuchaisha zvinhu zvako. Ramutsi. Batai varoise. Yeah! Kamera tengo yangani. Atanga wewe kamera. Andiri padhuzo sache ndiri padhuzo. Andiri padhuzo sache. Anobara. Sekuru, abona.
tasu anobadarika, aiwa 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 tasu anobadarika. Samas. Uona, funa utitsanangurire chese chimodzi nachimodzi kuti ichi choshanda basa rei, ichi choshanda basa rei, zvese kusvika kumaliza kusvika kumatako. Hanzi nasei kuda kuti utitsanangurire chimwe nechimwe pachinhu chako kuti chinoshanda basa chinoshanda basa zvese kusvika nekukagara pasi. Uchitaurisa. Uchitaurisa to. Ini ndirongana ndabasa mankhwara nkazonganyira pamharano pakamuka pana chinhu ichi. Ndinevafumira. Saka kuti nezita rako nezvikaitika zvemukadzi wako kusvika kupiwa. Chibate wega, chibate wega, chikuda kutiza. Bata. Ataurise sekuru. Reva. Hanzi taurisa ruzhinji rwari Nacho sekuru kuti mundibatsirewo. Cheneke ndikachirumba kuMozambique. Nditira Mozambique shamwari yangu yati usatambudzike ita zvandiri kuitawo izvi. Ndakapangwa pasheke chikafu. Mombe pfuma dzichiwanda. Inge sekuru wanga vachitaura wani. Ichi chiri apa chiri chuma chikamba ichi. Chinofamba chitora chikafu. Chibage mutsvera. Chiwinze bamba. Nzvimbo iri apa iyi. Ndongoti kana ndakuenda kudoro paya. Ndafarisa paya ndienda kudoro. Ndimbopfeka gemenzi. Chitamba nevangu zvakanaka. Ndifungidzire kuti chi. Tsvimbo inenge iri muhomwe. Tsvimbo inenge iri muhomwe iri apa. Vhisa vaiona. Vasi baba. Ndopfeka gemenzi ndichitamba nevamwe kubawa. Uchimwa doro. Uchimwa doro zvekuti. Zvikanda kuzviti ndini Samasi. Ndo mushando wandaita nacho chinhu ichi. Iyi nyoka iyi. Ndatora chiti tozoshandisa kuituma kuna anenge andirwisa kubhawa. Anongokarikatsika kunge kamuti kudai. Rorumiwa. Obva arumwa. Kuti tafanana uku kuna mshonga udasungiwa ndo chi. Kusunga wakati utagenda kumwedzi muraini. Kuti mudzimai wangu ndamutiwa asazotaurwa nemumwe murumewo kana ndichinge ndisipo. Ndo ndinoswera kumombe ndichifudza mombe dzeshe. Kana shanje makanzi. Pana zvaanomboitwa. Adi mukadzi asatora nevamwe. Yaswera kumombe. Mukundoshona. Asi no mshonga ndokuti mukadzi asatora nevamwe kumba yaswera kumombe. Kana shanje. Miko ndakapiwa. Miko ndakapiwa. Miko ndakapiwa ndekuti nini handidye chikafu chegore rino rine chidya chegore rino mashure. Ona zvakuta akarema gore rino. Chikafu chegore rino hachidye gore rino. Gore rino ngachidya chegore rakapera. Ende apo haje chikafu chakarara chikatonhora chi. Chitopera umba.
hongu hanzi haadye chikafu chaanenge akohwa gore iroro, anodya chikafu chegore rakapera chetsundi. Vamwe kuti chibage chetsundi chine chakunhuhwa kahwema kuti chachekare cheche ndosadza raanodya we. Sadza rechibage chakohwa gore iroro haadye. zviro pari zvino kudai mudzimai akafa nditori mubhachurawo ndozvibikira akudaotiwo sekuru zvandava kuno vandibatsira sekuru ndikoziva no mudzimai achandichengetawo nekundibikirawo. Saka ndauya kuzoti ndisunungurwa nasekuru pano vese andauya pano. Imvani mumbe arabashi ukona aya mankwara ndikupepa ananga wati mbanje mankwara ine kwa ine mankwara zvanzi uyu mushonga wandiri kuputa vazukuru vamwe vanoshedza nezita rekuti mbanje, asi kwandiri haisi mbanje asi mushonga. Kana katapatana polisi ndoti polisi ngaipase nkomwe ibwerese kumatare izvi zvati zvakudya isu marombo izvi. Zvanzi kana mapurisa chaiye akatosunga vanhu vanenge vaine mbanje veve ndinotokumbira kutotuma muzukuru wangu toenda kumapurisa nondokumbira mbanje yasungwa nevanhu ye ngaiuye kuno ndo chikafu chedu isana tateguru chatinodya. Ako uku penango pana anayo mangani zvitatu mundipasi pano ndizvimarize. Hanzi pakati penyu kana pane mumwe anayo hanzi ngaasunge zvidzanga zvikuru kana 4 kana 5 mundipe nditozvipedza panapa izvo. Ndikamira panapa nditozvipedza izvo. Hanzi ndo chikafu idringi. Mamba fara mazvinzwera zukuru. Uyu Samasi apa ngani yange ndizaimariza kuseruka. Nauye muzukuru anonzi Samasi nasekuchaipedzisa taakuseruka. Asi ndimetati? Hanzi seyasvika ikupe Kana wasabora wazanipasa uyu mamani azalikira roho. Mamani habari masiku haya. Mzapaya nkomwe vantu vesazaonana. Imwe afuna paya nkomwe. Akubweza tumendade sokuwa tumuwaka. Hamuna sekuru. Mpabikwa magate edoro rakawanda panapa. Asi vazukuru vamweni pakahafu mukombe kedoro asi magate abikwa yakawanda panapa. Saka hafu ndakaramba hanzi vazukuru vada kuuraya homwe ava. Hanzi vada kuuraya sekuru papa. Musalameka imwe. ati wasasire Mambaire iko, mambaira ngombe. Sawira mai. oyo yenyu yache Wachenere iko. mambaira ngombe Sawira mai. mambaira ngombe Sawira uyu. oyo yenyu yache Mambaire iko. mambaira ngombe Anango alikurira uyu chinjaka kutochirira akuchifuna ise tikufasa wana tulimba tikutofasa tikubhema uyu akuti chinhu changu chapita ndandobwera nacho zvangu ichi ndaifuna kuti tivi vandibwerezere asine tikuchiperatu kuikiratu pamururi tsopano muchiona ine nditendzwa kabisa kuti tizashokera kupona aiyai popano rivuridhadhe chichosiwa kushokeratu kututuma abona metadi kuzona uradzara ka akazara sekuru ine nawo kuti basa uri umu kutanga ndiri umu ndiri rafu ndatiramba tatsinda tiramba rero munasoto kumana neni padecha chisetsa titanitani padecha ndivuridhadhe ndimva Nhasi maita raki mandionana neni feya pano panze pachena so. Kazhinji ndinouya ndiri mudare vazukuru muchiuya 1 mudare. Asi mese neruzhinji rwenyu muri pano mese makatarisana neni ka1. iwe kurutano Zambia Iwe kuZambia, wati kuZambia kuri sei? uri bwino ava mutatenga madhara atifundise kuZambia atibwera kuno kuZimbabwe kaikauko kuyamba kumenyana koko Makana baba wenyu kuZambia wakafa makatakula chituna nacho kumusha makachiviga kumusha makatanga urwisana kurowana ikoko. ukona awandawo valandigarire vachipinda pabhodha Mukuona vazukuru vakandifonera kupinda pabhodha kubva kuZambia. vadapinda ari pemadokumento Hanzi vakauya pabhodha vasina mapassport. Vasina mapassport vakandifonera ndavagadzirira ini. mapinda mulangasi angana bheya kupita Angani passport ndiani? Vamwe mese vana magwaro ere kubuda pabhodha.
Asana pinda so kupinda so. Asanzi makapinda so zvisingai. Uyo apa nakuti dzakudraw kuti aya tinazonza. Uyo abvunzo. Hanzi uyo. Chimboreva iwe reva na kubuda kuti reva uri koko basi. Taurisa iwe. Sekuru, dai vatanga vatoti takafonera Robert ndokuti inu musanitaurire izvo taurirai tate guruko Adara chitunda kumisa chitunda banza chikamera chitunda apa chiri mupika. Hanzi vakatova nebhodhi rababa wavo nepikup rikatomira panze apa chokuzotenda sekuru kuti sekuru matibodhatakana kunetswa Sumzaimba nawo sumzaimba kuvesukaya nawo. vamwe navo vese sumzaimao Maka muri 15 kan. 15. Mama saomba. Atsikana baribeka. hanzi vasikana vamwe vari kuti handisipaona Ndefuna kuyanganira kwasa. Pana kwasa pana nini? Uroredi wakupasiwa kobi. ndaenda kutsvagira mhandara dzako vakomani vakwasha panavo varorwe mhandara dzako dzirorwe upiwa Kuna mashovo kupenangana matenda sa. zvimwezvo ndisipirikaririini zvimwe hanzi pane vakomana vakawanda varipo pano vakomana tova nemari yakawanda zokudai vakadaivana vana vako vanororwa upiwa mari yakawanda Munyima, abana mwana mbana anafoka. Bala mumane koja ere ningekuta sekuru ya. Ya kutumara kai. hapana era nayo asungiro sekuru Namtasaka nyamuri chichaka yemsaka. asungire chisaga Umuna zvinango zvokutokwachaira. hanzi muna zvimwe zviri kutofamba Kutotamutsa pone muno kutonatsa. Right, sumuda wamange uende kuseri kwa karana sumuza zvinhu zvako uende kuseri umuvhurire nzira mira. Iwe. Wazona izvi ndo zvauraya vanhu uchinzi ndivo muroi. iwe hanzvaziva tokuzviona here Wazona kai zva baba wako. Ndo ngombe dzaura kupasiwe. Udatarari kutoramba ngombe. Komtsana iyo noko. Wana zva baba wako. Wewe na gani? Okay. Ande kuseri kufamba mende kuseri. famba ende kuseri abuya noku Andika beautiful. hanzi ndipe nhamba ndiroore zvangu ako Baba gano kuura kana kusamana no kutumira. vachena samaza achena Sare. Une shoko sumuka tauro zvakuda kumona. sekuru hanzi kana une shoko sumuka kutaure nini Unobva kupi? Aubude pa TV, aubude kuma kamera. Unotaura riko kusumuka tauro zvakuda. Akasimba. Ndio murume pana abiaga. Kwete muri marume tumatravel zetu. Uyu mwana ndo ananza arume. Kuna arume ro. Arume sidama wako. Arume sidama wako. Arume sidama wako. Wadi mune zvodarika huyo. unazvo zvako zvinodarika zvasamazo here Ayo. Mira. Iwe ndakupata iwe. haina sekuru enda kubata Una makani? hanzi une nharo here unda kubata Unogara? unogara Kumashingo. Ndakupata kana ofiti una makani? handakubata nenhau yehuroyi une nharo here neni Andina.